Gwezere, Same ogwezere, Love mo ogwezere. Evaristo gwezere uyai. Isaac gwezere. Mmoja batwa mmoja atika sibomba neche. Wongo lwambo byodalika. Sagwezere kana muchinzi uyai kudara haisi mhosva munenge musingapomeri asi kuda kuenzaniswa kuyananiswa muri munhu mukuru zvinonyadzisa izvi chamunenge muchirambira chii ndo pamunozodzoka monangwa kuti chaunenge uchiramba kuuya iwe unenge uchichiziva zvinhu zviri simbu tiri vanhu hapana chidzinongopere nekutaurirana pavanenge tichitaurira pamune zvakanaka. Right. Vari kurwara manje kuti musimuke. Tipe tinzwe nyaya yenyu muchidimba. Yani nguva nyaya iyi vari kungoifambira. Vari kuramba kuuya. Vane vacharamba hana vanhu damboteerera ndofunga kuti inini mukazoona ndotaura aka Sagwezere vanomhura dare. Ukazoona munhu aakusungwa cheni kuya padare, kumhura dare, kushora dare. Saka Sagwezere munofanira kuuya nembudzi yekumhura dare. Kana munhu chidaidzwa kudara unopiwa mhosva, asi muda kuenzaniswa, muda kugadziriswa. Zvino kana uchinzvenga uzotsimara murume mukuru kuiswa pacheni zvinonakidza. Usadaro ba. Ndokunonzi kushora dare. Saka shamu yaundavapa, unofanira kuuya nembudzi pachakanaka. Right. Hapana chamunenge pamusoro. Vanhu vachiuya pana pamusingauyi. Pane chikumbiro chandada kuudza ere kuti kana unokwanisa kunga uchiona iri mbudzi pamwe chikona kutsvagwa iri mari kana ichitenderwa uyezve kana yaiswa mari yacho tinenge yakanisa $35. Tipe tinzwe. Ndataura chokwadi pamberi pedare. Nini ndinonzi Beatrice Jose. Takauya pamusoro ichangani. Takauya nenyaya yedu ndofunga kuya pana padakana kake chitiri. Takauya nyaya yeurwere nin'ina wangu asikuita zvakanaka. Ari kurwara kudaro. Takambomhanya muzvipatara tikadini asi hapana chakauya. Patazomboto madi timboti tsvatsvatsva timboone. Endai mokwana Gwezere mosumebva waenda kwaGwezere. Wasvika bva wasuma kune hanzvadzi kuti susu tete uyu asi kuita zvakanaka ba. Shuwa vanhu vekwaGwezere hapana akauya kana kuona kuti wamuonewo urwere hwaainaho hapana akauya ba. Zvadaro wakazondifonera kuno kurwere hwakura. Dai mambo nawo muning'ina uyu zviri kudidini. Shuwa ndamuning'ina wangu akabva auya. Muning'ina auya vatatendererawo matakafamba. Tafamba muya takafamba panoita patatu. Asi tafamba pakaita patatu ipapo nyaya ingobuda inyaya imwe chete. Takazosvika pakuti zviri nane kuti tende pane munhu anohaka. Nekuti kumese umu nyaya iringobuda iwa tikanzwa munhu anohaka pamwe tinyatse kuona kuti chokwadi chiri papi. Takaenda zveshuwa. Dhimoni rikasvika rikabuda. Dhimoni rakabudako rakabuda rakanga iri ngozi. Ngozi yemumusha medu isusu yatakangozvarwa irimo. Tikangokurawo irimo. Isina munhu akamboigadzirisa ba. Ikambopiwa mwana ikambotsidzwa mwana wemusikana akambonzi ngazvimbogadziriswe ngazvimbodini zvikasiwa futi zvakangodini zvakangodaro. Saka ngozi yakabuda ikati nini ndinoda vana Gwezere maita vana vakadzi.
Saka zvomaita vana vakadzi inini ndoda gwezere. Shuwa takataura hunde. Nyaya haisi itsvaba. Hausiwa nhasi bai, uri wekare. Asi kana wauya iwe uchiti unoda ona gwezere iwe wauya pana vakadzi, zvinofamba sei? Zvanzi endai kuna ana gwezere muvataurire kuti ngauye tikurukure. Ndaneta kugara mumusha mavo, ndauda kuenda kumba kwangu. Kani wana gwezere nhasi zvakatoita umwe nomwe akangozvimirira nemba yake. Saka zvakazvimirira nemba yake vati mwasvika tichiti handei ndiani. Zvikanzi endai hamuna hanzvadzi here yakaberekwa mudumbu menyu, tikati iriko. Zvikanzi endai munosvikira ikoko, mosvika mumotorana moenda kunana mukoma. Isusu tiri vana vabarika, baba wedu akanga ane vakadzi 3. Shuwa ndakabva tabva kuya. Asi ngozi iye yabuda yataura yakazoti nini handisisiri ndega. Kwane vana vamwe vaberekwa 2 takufamba tiri 3. Tikati zvakanaka. Izvo vamafamba muri 3 isusu tinoziva iwewe. Ndo watakatarisana newe ndo watinoziva. Takabva tafonera hanzvadzi yedu vataitaurira kunoku ndo mamiri akaita zvinhu. Asi zvinhu zvedu hazvichada foni. Zvinhu zvedu zvakuda titaurirane tiri pagiraundi. Shuwa takauya kumba. Tikasvika tikadamba kune hanzvadzi yedu Dickson tikamutsanangurira nyaya. Ndio nyaya yatauya nayo. Asi tauya kuti tiende kunana mukoma tikurukure nyaya iyi tiri pamwe chete. Kuti tione kuti nyaya iyi tinoigadzirisa sei. Diki akavhura uramba. Kuti nini nyaya yanyu ine makuwa. Mai wangu akamboedza kuda kuti amise musoro akafirwa nemwana. Saka nanhasi nini kuti ndisimudze musoro nyaya yandigoni ndaita mwana. Saka zvandaita mwana mudiki nini yanya handipo. Haupo sei isusu tatende kunana mukoma titaurira nezvenyaya ipi? Hanzvadzi yedu yakaramba zveshuwa. Nyaya iripo ngekuti mimi ndofamba ivo. Mundophumewo, kumheno kwa zvinenge zvadini? Zvaenda nako. Isusu taita tega tizvisumire nyaya yedu kunana mukoma tega. Shuwa hanzvadzi yedu yakabva yaramba. Vatadzoka. Tadzoka urwere hauna kumira. Wakabva watoshama kukura. Foni dziya handicharari foni uyu munin'ina wanyu zvazodaiso kunoko. Shuwa takabva ndadzoka inini munin'ina kuya. Vatatorana vataenda futi kwagwezere ngatidzoke. Vataenda kuna Sabhuku Nyazenga. Tasvika kuna Sabhuku Nyazenga. Sabhuku honai ndo nyaya tinayo, tine nyaya urwere. Asi nyaya iyi tubata zvinhu zvakagwezere nyaya tinongoziva tese. Saka takauya kuna Diki wakaramba. Saka toda kuenda kunana mukoma wahombe kuti tikurukure nezvenyaya ipi? Iyi zveshuwa. Sabhuku akati nyaya ndainzwa. Kana muchienda dini? Endai. Asi takaenda nawarume wedu wanzi wakwasha ngawamboende pasaidi. Iyi nyaya yemhuri mumboite zvemhuri. Chokwadi. Vataenda tasvika kumba kwamukoma. Pamba pawo takasvika pasina vanhu. Vatapfura vataenda kwamukoma Samiro padenga. Tasvika aripo. Gogoi panapa zvakanaka tatambirwa zvakanaka tapinda mubata kurukura. Isusu nyaya ndiyo yatauya nayo. Sematsanangura ndaita. Mukoma vangu ati nyaya yenyu ndainzwa na tete. Tikati shuwa tingakundwerena namusonza. Ndakamupa muenzaniso wana musonza wairi. Wari kufambira nhau dzababa wavo wachigadzirisa. Wachitsvaga chipombo chababa wachienda kwasitore kuizvozvo wakaenda kwahonde kotsvaga kwakauraya baba wamunhu. Saka tingatadza here nekuwanda kwatakaita. Akati shuwa tete. Nyaya iyi ndainzwa. Asi nyaya zvandainzwa ndiri kuti inini ndichaunganidze ndichataurira wamwe wangu wese apa. Timboti kusanganisirana naGabu kuti tikurukure tione kuti nyaya iyi tinoigadzirisa sei. Asi dai dzinza raita kuti ndingoita kuchinjwa inini ndairichinja hangu. Ndikati hapana muchasina gonzo. Saka chiripo ngatigadzirise dzinza redu riite zvakadini? Zvakanaka. Shuwa tawirirana namukoma uya munozotitaurirawo kuti mazowirirana chine vamwe. Tiende pamwe chete urwere hausi kudini? Urwere hausi kumira. Zveshuwa. Takabva tangoparadzana. Nana mukoma uya abva tauya hedu kumba. Tagara une kwake urwere hauna kudini? Urwere hauna kumira. Saka zvadaro manje feedback haina kuzombouya. Kana twazoti tazodini kana tazoita sei hakuna chakazombogadzirika ba. Saka tikase nyaya takagara irimo musha medu yashungurudza. Nyaya ine makuwa. Rugare so hapana. Izvozvi titori panapa patosvika foni utonzi mwana utomhanyiswa kuenda kuchipatara izvozvi. Patakaya kudare resondo rapera riya kune mwana akatofa. Iri nyaya tuti ngatiende pamwe chete. Izvo tasara tiri vana nana baba wedu awo. Ndona baba wedu wekutanga ndi baba wedu wekutanga ndi baba. Iyanzadzi yangu. Ngatiende pamwe chete titika pisi tione kuti chiri kutinetsa chii tigadzirise dambudziko. Ndiyo nyaya takauya nayo mudare rino. Ibe ndinzi baba gwezere. Yo Evaristo. Evaristo ndini. Okay. Ibe ndinzi. Kamusoro. Kana mire kamusoro. Maripo, muri mutezo wose. Taura chikwadi pamberi pedare. Taura chikwadi pamberi pedare. Alright. Ibe ndinzi kuti
ndizvo here zvauri kutaura kana kutaura ichokwadi zviri kutaura mukunda hapana pandiri kuti ambosirira abvira kutaura chokwadi. Nyaya ine makore nemakore yaitika yamboitika ichirwadza mwana wairwadza pamusha. Takati tazogara pasi navamwe atatinawo mumusha, muri kuona sei zvinhu izvi, ngatigadzirisa sekutaura kwaita shuwa vanhu vakagadzirisa vakada kuedza kuumbana, ipapo vanhu vakawirirana, asi makore awanda makore akana kuti akwaverenga ndofunga tichagona kunyatsa kuamisikidza chimiro chavo. Anogona kupfuura pa12 kuzotoenda kana ku15 chaipo. Saka zvadaro ndizvo shuwa kutsanangura kwaita mukunda hapana paambosirira ba. Nyaya iyi chokwadi yanetsa, itoriwo nemakuhwa mumusha imomo, asi yashaya mugadzirisi nekuti ipapapo wakanga tataura nevarumbwana vedu ava, aiwa nyaya ngaigadzirisa. Mukoma wavo wakati aiwa tiripo tinozozvigadzirisa. Mudzimai wababa wavo mudiki ndiye anga ane mwanasikana, saka mukoma wavo akakumbira mwanasikana kati nini handisati ndaroora mai nini ndibawo zveshwangana wakadzi vatatu zvataura mukunda. Zvadaro mai nini ndakukumbirawo, inini mune mwana akura, tipei mwana tiise papi apa. Inini kana ndazoitawo mwana wangu ndaroora ndaita mukadzi ndaitawo mwana wangu tozotora mwana toisa papi ipo papa pachinzvimbo ichi tozogurunura zvaitoita kare zviya kuti munhu unogurunurwa ipiwa umwe. Saka ndokutaura kwakaita mukoma wavo nanhasi aripo ari harare ndiye ane muromo iwoyo. Saka vanhu vakabva vandombera zvaiwe zvokutaurwa mukadzi wako uyu wapiwa. Saka chimboregera kudini kutambudza vanhu vari kugadzirisa inyi nauya kuti hongu yapinda mudare yabva yamira yakadaro inotu alright. Nyaya ngaichisimudzirwa haichasimudziri ba. Vanhu vabva vandoti kwake ari kuvhara akungovhara, vari kudini vari kundodini, mhepo iri kundosimuka, uri pake uri kundongwara pamba make, uri pake ari kundoitawo zvaanoziva ari pamba pake. Yakanetsa nyaya iyi nenguva iri kundonetsa. Saka pakashaya kana kuda kuti isusu vana baba vacho tisimudzire zvakanga zvisiri kuita apa, nekuti nyaya yanga iri kutobereka ruvengo pakugara kwemusha. Saka zvadaro izvi ibva yaramba yakandodaro mamiriro yakaita zvataura mukunda ichokwadi. Nyaya iri pachena ichokwadi chaizvo, haana kumbosirira bandiko kutaura kwaita. Saka ndiri kutotsinirwa kuti ndizvo shuwa izvo takaona zvakazvamira zvakadaro, nyaya ina kuzogadziriswa aba kusvika nhasi. Saka nhasi chipetunzwe baba ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare, Ndoda kutaura chokwadi pakati pedare, pamberi pedare. Inini handina zvekutotsimira ba, zvatotaurwa nemunin'ina ndizvo chaizvo. Hapana chimwe chandinoda kuenzera kana kutapika. baba Isaac chipetunzwe mabhadhara mari edare riti mabhadhara mari edare ndobhadhara ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare. Pamusoro wemheta musoro wadare, inini gore randakaberekwa 1970 ndakaberekwawo nhau ndikatokurawo ndichingonzwawo nhau nesvaya. Tagara mune zvimwe zvakamboitika. Inini namukoma mukuru takabva pamba tikati nhau dziri kutaurwa idzi regai timbonoona baba. Baba aishanda kumagarati zvakakurwa kunyanga tichidzika uko. Takaenda iko kuti kanoona baba, tikati baba isusu kune nhau yatiri kungonzwa, zvinotoda kuti tinzwe kuti mungatipawo masoko api chokwadi kutedza kutsvagurudza kuti tikwanise kuti kana zvichiita kuti zvingafambiswa sei. Baba akamisa maoko akati, wanangu, inini mhosva yamuri kutaura inini handizivi, kune achazozviita hake anozozvionera. Ine ndiri pamashoko akataura baba tituna mukoma, kune achazozviita achazozvionera. Ndokubva tati tikati alright baba, makasununguka here kuti timbotendererawo timboedze kutsvaga. Patakagona kuenda takaenda pane umwe muprofita wekuzviratidza, ndo atakazivawo nguva yacho iyoyo
takasvika akanamata akati, baba, kana muine chamakabata, minamato yandiri kuita nezvandiri kuita, mvura iyi inofanira kuzotsvuka kana mageza maoko enyu imomo. Baba vakabva wazonzi tichigeza maoko enyu, vageza maoko avo, mvura yacho haina kuchinja. Ndo pavakazoti baba, ini ndashaya mhosva pamberi penyu. Saka baba ndo pakazodzokorora akati, wanangu kune achazozviita. Saka kubva ipapo isisu takabva taramba takamira. Ndokusaka muri kunzwa vachitaura kuti vakataura nehanzvadzi yavo, ikati inini handipo bandageza maoko, zvokuti isisu taitotarisa zvauri kuti wakafamba, kana kuti ibozoti mukwasha akauya here, kana kuti iwo ndo wakangouya here kutaura kuti taita dambudziko, hatisi kuziva. Isisu kana kufamba kwakaita tiri kungonzwawo zvakunzi takafamba, takazwa zvakati, ndiwo nhauya iripo. Saka chimiro chiri mumusha medu musha mukuru, zvokuti kana kuti unongedze uyu, handiti nhasi uno mukatarisa wedare muri kuona inini ndauya ndiri ndega, chaitawo futi dzimweni dzenguva mukuramba kune vamwe vanhu, tiri varume 6 pamhuri. Imba diki ine vakomana vairi, imba iye ava ine mukomana 1 akazoita mupenyu, mumwe wacho ndiye akashaya nenhau iri kuti yakataura iye kuti inini handipindi mazviri nokuda kwekuti ndine munin'ina wangu akashaya. Mumba medu isi tiri 3. Saka nhau iyi kuti titi ine uyo anogona kuiti inini ndaimiririra, riri kuita dambudziko. Kufanana nekuti hanzvadzi yavo yakataura ichiti inini handipo ba, kune anenge azozviita anopedza ega nyaya dzake. Zvino kuti tikwanise kuti isisu tinokwanisa kuti tinonotora mwana weimwe imba toti isisu takuti tichifambe zvakadai, anozodzosera feedback kwaari panobva parema. Saka meta ndo submission yandinawo panguva ino maita basi. Saka wana gwezere pamusoro shangano, pamusoro makurukuta inini ndida kutaurawo panhau iri kutaura mukoma wangu. Iwa mukoma wangu akamboramba, nzvadzi yedu yakamboramba, asi musoro uno yakauya ikazondiona kumba ikati inini handina kumbotaurirwa mashoko ba. Mukoma kwakasvika tsamba haana kutaurira baba wekuimwe imba yedu isusu, akati inini ndakatonzwawo nemakuhwa, handina ba kutaurirwawo. Asi wemimba yawo, imba yamaiguru, wakataurirana wese, wemumba medu umo haana kutaura ba. Zvoda kuti mukoma iye zveso akutotaura kuti kana zvinhu zvichifambiswa ngazvifambiswe hazvo. Izvezvo haako bake ari kwaari pana zvimboko, but aiti musi wacho dai zvanga zvabvira ndingadai ndiri panapa. Chandoo nyaya ndiri kutaura hangu, kungoti inyaba dzekusabatana kuri kuitika mumhuri. Ende chiri kundirwadza hangu, handigoni kupindura nyaya yawabereki, nekuti panguva yawakaroora kana kuti baba paakaroora mai wangu inini, isusu takakurawo tichingoinzwawo, but isiri tinonzwawo sekutaura kwawoita kuti wakangozvarwawo iripo. Isusu takangozvarwawo iriko, asi inongotaurwa ichinzi baba pawakauraya munhu zveshuwa, munhu yanonzi Matsopo. Pawakamuuraya hawana kugona wakauraya munhu, wana amai, wane mukadzi wekutanga anova baba, mai wana mukoma wangu apa. Mai wangu inini wakazoroorwa, wakazorora nemumwe, baba wangu wakazorora newamwe mai inini. Wakatodanana nababa wangu wasingatoziva kuti murume wavo akauraya munhu. Nekuti isusu tichikura kune munhu aibudirwa mukati memusha medu isusu vamwe tete. Hanzvadzi yababa wangu awari kwekutanga, wakabva kumba kwakanga wakaroorwa waine pamiri, wakabudirwa, wakabata amai guru wangu ini, amai wamukoma wavo pahuro. Wakati iwewe unotaura sei iwe kuti hausi kuzviziva? Isu tati tichikurawo, wakati iwewe unotaura sei kuti hausi kuziva ba iwewe kuti murume wako wakauraya munhu? Murume wako paakauya neovhorosi yanga yakazara ropa uchiti titambire baba waiti abata mhuka ipi? Saka tiri kurwadziwa nepamusana pekuti sorry, zvinoita sekunge ndiri kuda kupomera, asi inini chiri kundibata ndechekuti
vana vamaigura havasi kutirimuka aba nawo yekuti wakabhenefita nekuurayiwa kwakaita mudhara matsopa, wakabhenefita nanhasi kana zviri zvinhu zvawakatengerwa kana ari marata zviri zviyo uri kubhenefita nazvo. Saka vana kuti isusu hawambotigoniba hawambotiunganidziba tese tikakwana. Ndosa muri kuona izveso vari kuti uya ibatwa uya ari kuramba nanhasi wari kupinda musango nepasani pekuti wakabhenefita naizvozvo. Zvinhu zviri kutibata mufunge henyu. Ndambomirira pana. Ndida kumbotsanangura nyaya yataura mukoma yekuti baba akageza maoko. Tingarebesa asi tinoda kutsvaga pane nyaya handizvoba nyaya iripo kudhara. Asi tinoda kutaura pekuti nyaya yataura namukoma iyi handiri yekuti wakafamba. Hanzvadzi yangu yakafa zvekutaura zvekuti mai akasimudza musoro. Mai wangu azviziva ndo zvakaitwa. Asimudza musoro kwakabva kwafa hanzvadzi yangu inini yakandisira zama. Hanzvadzi iyoyo yafa. Ndo pakauya nyaya iyo yekuti uyai mugeze maoko. Baba ndiye akaenda kotsvaga muprofiti. Iri nyaya yekuti mai wangu agutsikane nekuti ndiyo chechi yainamata nguva iyoyo. Wabva aenda kotenga muprofiti uko wezviratidzo vauya naye. Iri nyaya yekuti yekuvhara kuti handiti muprofiti ndiye kuchechi kwenyu here ndikageza maoko kana anofana kutsvuka. Yanga iri nyaya yekuvhara. Asi chokwadi ndicho chakaitika. Vana gwezere chii chiri kunetsa zvinhu zviri pachena sezvataura sisi avo vari pakati avo kuti kwakaurawa munhu mese muri kuzva ndo zvakaitika. Muchada kuzvitsvaga zvere kana kuti zvinhu zvinotoda kugadzirirwa zvamuri kuona zviri pachena. Mutaura nemi wana baba gwezere. Inini pane pamwe pokuti hungu naunogona kupfuura ichitaurwa nezvayo, asi pane mamwe mapoints ekuti pamwe unofungidzira kuti apa patinodai pagadziriswa kuitira kuti mapoints atinenge tichipa kumberi kwatinenge tichizoenda dare rinenge richinyatsa kuzoona kuti apa zvishuwa pazoteka pakadai. Inini pane pandachida kuedza kugadzirisa nokuti amai inini zvandisina kuziva kana nanhasi uno handizivi ndechekuti amai vedu pataura pachinzi amai veimba hombe, amai vedu isusu pakaurayiwa munhu vanga vari vese ndo matauriro awaita. Saka dzimweni dzenguva zvinogona kureva kuti pamuda wanga watori apa kana kuti pamuda vari kuedza kutaura kuti ndiye mukadzi akanga aripo. Saka dzimweni matorero zvinogona kuti anogona kusiyana. 1 toenda panhau yanzi pakaita munhu akanga achirwara akauya akadzepa amai vangu inini maziviro andakaita kana izvo zvakaitika handigona kuzviramba, asi chandakaziva ndechekuti ndandiripo inini madhesi acho amai vakarohwa kwavo pamukuda mheno kana vakadzipwa amai vakarohwa nemhuri yana baba mini baba ndokubva ati wanangu musazombobvire madzosera basiya zvakaita sei zvakadaro ndobva tasiya zvakadaro. Saka kana kune kokuti kune mudzimu wakauya kubva wadzipa amai inini handina kuziva nezvazvo pamusoro pezvazvo. Poita nhau yekuti mukoma ava hanzvadziya ava kuzo kuti hatina kusumwawo banana mukoma, vana mukoma wakangozivisa wega wega. Chokwadi chinenge chakanaka chokuti dai kuri kuti havana kusumwa shoko rekuzoti handipo ba rakazobuda nekuda kwei. Kureva kuti kuzoti kwawo handipo ba zvinoreva kuti wakasumwa asi manje kwakuita sekuda kuneneredza kuti isisitaifanira kuzoita. Chinzwai baba. Imimi nyaya kutsanangura kuri kuitawa iri kuratidza kuti iri mumba menyu imimi. Handizve? Tikabva tazvisecha futi tikuona imimi futi mumba menyu ndimi vanhu vanga kusukuda kuya kudare ba ndimi vanhu mastresa dare. Kureva kuti imimi kusabvuma kuuya maamuri kuziva zvazviri. Handiti kuita kunyange dai taikuda kuita default judgment ikataigona kutonga default judgment because imimi mukaona masevhwa mapepa edare kunzi uyai kuna munopowa mhosva but mamuchiramba mumba macho imomo muri kunzi ndio mune problem, ndio mune vanhu vari kuramba. Saka sedare tinoti isusu tinoti muri kuiziva. Handiti muri panzwa here baba? Nhasi uno kutsanangura kwamamuri kuita maakukwanisa kutsanangura but mamuramba kuya kuna changamiri kuno. Nhasi ndiri kutonzwa muri kuti mheta mamuda kuzomudaidza kupi mheta. Toda kubvunzawo nhasi muri kurespekta zvakanaka kuti mheta but makapowa pepa
mukauya kumba kwangu imi mukadhikira zvama muruda ndikakukusiyai mazuva amauya nemudhudhudhu aya muchiti vanofanira kusungisa vana nhingi tikati aiwa isusu hatina kudare kunokuka munhu tiringotambira munhu wese auya nenyaya yake handiti muruzvibata munhu aripoterwa handi anotaura kuti tisungisai nhingi munhu aripota ndiye anotaura kuti ndoda kusungisa nhingi nanhingi muruzvibata but ndimi masire nadare iyozvi kangani avo vari kufamba vachiuya nhasi uno makutanga kuda kubvanyatsanangura muchititeererai kuti zvakati zvakati ende mhosva yacho totoona futi kuti iri pamenyu mapa uchapu pekuti baba akageza maoko handiti payapo kuti baba akageza maoko kuchiti madhara tinawo vanonyepera kunge vari kuita zvinhu zvirichi vanotengana nemunhu kutomupa maruku kuti uya tiende kumba ipapo akaenda kumuprofita papasina amainini bamai avo isusu tisi takatoenda tiri 2 kana kuti tipazonga pakunzi takatenga muprofita ka yanhauya imi makamaenda kumuprofita muri kotsvaga isusu takaenda nababa kuna baba chinoedza kutsvagurudza nyaya iyi kuti atitekeseri ndo nyaya yatakatoendera aibva atirambira kati anozozviita mwanangu ini handina chandinoziva ndokubva tazoti oraiti baba si zvatakudzoka inii muri kushanda muri kunoku tachikumbira kuti tinogona here kumboonawo chero patingogona kutionzve kunoku tiri peri patiri panapa zvokuti kana imwe muri paimbotaurika nhau idzi takavataurira kuti isisi takamboenda takasanangurira kuti takamboenda kunezvakuda kuitsvaga nhau iyi asi takasangana nezvakati saka kwatakaenda ndiko kumuprofita iyi ndiko kwandaitozivawo isisu kuti kune muprofita wezviratidzo aripo ndo kwatakaudzwa ikoko asi kuti takatenga muprofita kana kuti baba akatenga muprofita hapana zvakambodini zvakaitika zvakadaro asi chaakakwanisa chaakatitaurira isisu chakaitawo kuti nesuwo tiremerwe inyaya kuti anozozviita saka isusu takaremerwa ona patsanangurwa pekutanga kuri kunzi pane nhau iyi yakambogadziriswa ikazogumira munzira ndizvo panzi pakakumbirwa mwana pane parunzi pakakumbirwa mwana wekuti panotipo wedu akanga aita tinozogurunura baba wenyu anga ari kupi angasi kuzviziva here dzakada kungoitwa mubereki akasunga kusinaba anga apaka amimi muri kuzviona kuti anonyepa ndosaka makazoda kumisikidza umwe mwana anga ari kunyepa akakuti handina kuzviita pane kuti munhu abvumiri paizomisikidzwa mwana kunge mabvuma sefemiri kuti shuwa zvinhu zvakadii zvakaitika. Wabvunzei mwana wacho uripi? Akazoita imba here? Wabvunzei kuti mwana uripi? Baba zviri pachena. Baba kana mvura isina kusviba baba akasviba. Mvura ndiye isina kusviba. Asi baba Eto nyaya ndandodawedzera hangu ndeyekuti isusu tichikurawo kudai. Sorry henchanga Miriam nondisimudza ro andina kuuya. Asi tichikura kudai. Iwo mukoma wangu ava. Pakabudirwa tete hanzvadzi yababa we wariko kutanga kwa. Wakabudirwa waine pamiri panga pakura kudai. Amai maguru amai vamukoma wangu vachitotaurirwa kunzi imimi kwete ndinoda kuti ndiclarify ndipatsanure zvawataura pekutanga wati zviri kuratidza kuti amai vangu vakanga varipo here kana pakauraya munhu kana kuti wakanga wasipo asi nyaya yakanyatsa kutsanangura munhu akanga achibudirwa akati murume wako iwewe akauya aine ovhorosi ine ropa ukati titambire baba waiti iwewe titambire angauraya mhuka ipi ndo paakajambirwa abva adzepa mukoma wangu ava vari kuramba hawo nhasi but ndiwo wandichiri kutondera kuti ndiwo wakatakanura mai wako wanga wagara kuseri kwedhoo. Alright imimi alright tipeiwo tinzwe macontribution vanhu tipei baba sa tete avo vataura kuti vakarwara kuti avo vari kurwara pavakarwara vakaenda kuna mukoma wakuru vakatsanangura vakanzi tichaunganidza vanhu zvavasina kuunganidza vachiziva kuti tete vari kurwara vari kufungei natete ari kurwara vari kuti tete vangozvionera here ivo saana gwezere vacho vari kufungei nemwana ari kurwara plus nyaya iyi baba vambotaura zvakanaka futi kuti no ava vanoiziva nyaya
semhuri kudai so wese wapupura kuti vanoziva nyaya saka vari kufungei nenyaya yacho semhuri ndofunga oneka gezere inini ndichitarisa nyaya iyi dai tsanangurwa kwayaita ikuratidza kuti vana gwezera vari kuziva kuti tine mhosva mukati menyika bhaibheri rinoti vakuru vakakwira kupfuma vakachita nhenge izina vakasara kuwana wauzizawo hapana anoziva chokwadi chakaitika kuti chii asi vese tichiteerera statement vagamuchira kuti ngozi irimo mukati memuchina saka nhau yakudiwa apa tingatenderera kutsvaga kuti akauraya ndiani zvakazodii asi imba yacho yabuda pachena kuti imba ine zvinhu ndeiyi chaakudiwa ngozi hairi pesikireti pataurwa mwanasikana achinzi sei akanzi haana kuzoita izvi mushure mekunge wamupa mhepo wakamupa munyama kamwanasikana kuti tambofanira kukupa mukadzi uyu ngozi haidi izvozvo kana mukaipa 3 inobata wese ngozi haidi izvozvo haisikizwi saka nhau iripo badzi chandiri kuona ini ndechekuti vanasagwezere pari kushaya baba anomira kuvatungamira kuti nyaya yavo iskwatu nokuti baba akasiya vachichidzira kuti anozozvitungamira hamene hake mapanziriza ndo pakaiswa kina baba yekuti avarambe vari kufamba saka nhau yandaona hangu iripo ndeyekuti pakuda kutsvagwa kana kuti dare dai raigona ndotungamira vanavo ngozi iburitswe itaure yoparura yega kuti chii chakaitika nani iri kudei voripa ipaitinzwe baba ivo vanavo kusanganisira uyo akagara uyo mukomana uyo 1 nyaya yakamira sei Bernard Gwezera novababa vevana ivava nzira ndii ndiye akauraya murume anonzi Matsopo 1971 uyo angave gore kana kuti less than gore ari pamaoko ndiye akaya mari yaMatsopo saka vakabereka vari 4 first born yavo 1962 1963 Lucia Musonja second born chizaro chimwe 1965 Marcus Musonja third born ndiye Samero akanga aine zita ramakapa Samanis sanganisira iye yuchu aripo azosungwa kuti auye yakafamba sei Bernard Gwezere ndi mukoma wangu andiramba Bernard Gwezere naEvaristo ndi mukoma nemunomu baba muno chikaisira kudanana ndikupanzikisa here dare rovavhesi mulibanana Bernard Gwezere chizvaro chamuna 1936 ndetinebwedza akazoshayika musi wa 13 September 1994 asi chakauraya Bernard Gwezere ndiMatsopo. Matsopo paakabuda pamauza kuti akataura kuti akabuda pana tete hanzadzi iye hanzadzi mutwin sister wangu unozwa mutwin sister ili hanzadzi yangu nababa Lapmos. Bernard auraya Matsopo anauraya ega Bernard rari bhinya mazikana izvo zikutora nyaya iyi kuenda mubhuku rekanyagwara kubva mati atipe umbo zvakamira sei maererano naBernard Gwezere. Vanhu vese vanobva vati hemeni Bernard Gwezere anga ari muvhimi, anga ari mhondi, anga ari bhinya. Handiti zvaanga akadaro zvaakaita ndezvekuti Bernard Gwezere anova mukoma wangu uri ako akaita Matsopo inyaya akatoplana aine timu yake iye ndiye anga ari komanda kana kuti captain mubhuku rekanyagwara. Uyu Matsopo uyu ihumba ndibaba vaonii kuna Bernard. Saka Bernard akapiwa kabasa kubhuku irorero rekanyagwara nekunyaminya nkwera hamene anga aine girlfriend yake vanzi uya undipfurire humba yangu vaabira kuti maheu. Saka kuti maheu twakabikira kuti uyu saMatsopo anga ari kuenda kuchechi vatonzi baba munozopfura ngepano
kana mabva kuchechi. Handiti iye aplana nyaya yake. Haana kuramba ega Bernard akabhinya atumwa nemabhizinesi zvokutoti kubva 1971 aita nyayo Bernard akata mbiri munzvimbo yenyakoma ward 11 kana sikakanganisi. Handiti wabereka ngane wana wanga grade 1 kusvika grade 3 panguva iyoyo 1971 kuenda pasi 1972 somewhere there. Handitika wakapinda bhizi rekuperekedza vana avo kuya pachapindo primary school yevaenda madandadzo kuya manhika yanga itori chief ingatora chokwadi handisi kumbosha yanga iri chief. Saka Samatopo aenda kuchechi abva adzoka aine mhuri yake aine mukadzi wake ndobva ati amai fana kuti ungaberai pese bhaibheri rake uyu ndokusara opiwa timagada 12. Saka semunhu anga akaplana nyaya yake netimu yake vamwe vacho vakatobhadhara inyaya iri pachena kunaka kwazvo izvozvi panoyeka matsopa atori mupano vanotowirira nezvandita. Handiti saka Samatopo auya apiwa tumhamba 12. Saka pene semunhu anga akaronga aine umwe wake anonzi kuti gwagwagwa tine zvakawanda. Alright. Saka ndobva akabhadi abaronga nyaya yake Matsopo bameno akapiwa zvekuita dhakwe iri akuenda kumba bharamba kurondwa svika wamubata iri timu wanga ari 5 waniwawo wamuronda wamuuraya vatora mapatsi avakatora sekutaura kwayataita ichibuda pahanza dzangu 1994 3 December takaratinkare racho yakazobva kumba kwedu kuenda kuti ndiperekedzei tine munhu akandiuraya takapinda mumbashu ndobva wakabva misikidza musikana nedzisekani chigaro chema 95 tikaipinda kuna 2000 December iyo akabereka 85 musikana wakaita ikazorati ari racho 1995 3 December 1990 itaurire kuti zvaakanga aita nyaya iyoyi Bernard akabva iti mumba mababa munini wake Nangira Kenneth Bhezere kuti avhara mhuri yake ndikuona rutanzanza vakavhara. Saka chitari tokumbira mheta kuti zvifambo zvavakaruvharisa izvozvozvo mutifukunirirewo wochiramba havo kuripa ngozi yavo asi zvifambo zvadini zvapisa. Saka Matsopo akauraya vanhu vanokwana paakabuda musi wa3 December 1995 akataura kuti ndakauraya vanhu vanokwana 45 mukaenda kunzvimbo yedu yacho yekumarinda uko munoona iBhezere ega kumarinda wakafa wakauraya chimbuzi yapera. Saka izvo vakungotaura zvedzenzenzenze apa isisi takukumbira way forward yekuti mheta tapota hedu tapota tibatsire iyo mhuri yaNangira irarama tiri marombe izvozvo hatiene mishaba nekuda kwezvatakaitiwa naPera. Hatina rugare. Uyo Evaristo ane mwana wake akatofa ana 2 wakafa nekuda kwengozi yaPera. Baba wacho Dick Mosha Dick ndiye baba waPera. Handiti paakafa 1974 dheti rimwe dzahambira akasiya itaitairo nyaya iyi kuti wanangu mushaposekana nzira ndimwe naPera nenyaya iyi ngozi yakatoitika iye achiri mupenyu akazofa 3 years later. Handiti paafa paataura ipo papo ndipo paangari kumanyika ruzevu iye mukoma Pera ari kushanda akari bhizi muupenyu hwake asi zvaangarubhidha mari yanga imushomero Isaac uzvatoti vanhu kana tine mabasa kana mari isiri kukwanira unoitawo dzimwe plani dzinotenderwa iye aibva inge iri vakabhinya. Alright, ndazinzwa baba. Ekuita kuti mhanyisane nenguva. Ndiro. Ndopana nchida kutaura kuti imwe mhuri inogona kunge yakatsigira. Wane gamba riri kuvhara. Asi pachivanhu pedu gamba iro rari kuduburwa. Naidambobvunza wakuru echipano.
kana munhu akatsipika kangozi musha wachitambura haritsipiki kunge gamba zvinobva saka vagezere kanyaya yawo ndeyekutoti ava vachifamba vatsipinure magamba akatsipwa ngozi ndokuti dare richeni because munhu arumba maka ari kudya achiguta haana dambudziko raari kuwana kumuti nhasi uya apa habvumi because kwaka akatsigira saka chakudiwa ndechekuti gamba ritange rasumurwa izvi vari kutaura zvavanoda kuti wambotigoniba wana maiguru wavo kuna maiguru wangu inini ane munhu akapiwa tsamba ende aritotaura zvaanoda ndi ndiri profita inini ndi havambotigoniba saka handiziba kuti chava kutemba chacho ichocho hamene kuti chii toparara hedu nenyaya watorwa here ini ndinofungiza kuti dai kuti atiri tega tega nana mukoma watinopedzerana wagwezera asi kuno vari kupindira akadzi wangu hawamborye iri nhau mutongwana wakati iri nhau yamaiguru haupa pakapa kunetsa nhau yekunza wawana havatigoniba yakawa nhau aminodarika nera kunyara kuti vanhu ava vaende mudarika akati atoposa udhara iri pachena hapana chaada kumbopoka asi imwe imba iri kuramba irozoti takadii vakatogaiwa nemagamba ana vane magamba saka sedare hamheno uda kutaura kuti kwe kutaura yaruko kune ari mashuri vakatangira kwandii chitombo wabvunzo mune zvakanaka vachiramba vana baba kuti vanateso ruzivo pari nhatu vakufamba ini ndakazana ndatoona kuti problem asi maiguru arunda uramba kuuya nabangiro ndo wakaromba zvifambo zvake kugara saka maiguru akaromba kuti anotongwa nababa avo zvavana baba vakomana tingangoseka zvedu nhamo unge rugare kaka because inyaya inorwadza because vamwe vagere zvakanaka havana havasi kupatika because uyu dai anga ari mwana wake ari kurwara kaka aisimudza musoro nekuti aita kuti haasi mwana wake aringoti hamheno kwazviri ikoko ane manyoka ndeanotsvaga dhore toereta ndizvo saka nhasi tete vauya kuzopotera ava varwadziwa saka ndiri kunyatsobvunza vanhu vechikuru vari panapa kuti hakuna here vanonyatsogona toda kuti gamba ridzikinurwe mani dai rainzira yatonzwawo maoko achangamira yatomboenda kundoombera kuti pamwe rikandombozunzwa ikoko ndokuti vasumudze rusoro magamba acho ndiwatori nawo asi ababa ndeavo zviro atikazwawo kwaakatorwa zvetondotsika muripo here pakunge muri pamwe chete nehama dzenyu kana kuti hamuri kuti ngawazvionere toda kunzwa imi pamusoro kana kuine gamba rinonzi rakatorwa zvisizvo hatigoni kurambidza kana kudziisa manzwa mubvunzo wandabvunza here ndati muri kubatana here nehama dzenyu idzi kana kuti muri kuti imimi zvengozi hatizviziba ngawamira wari side kwao ndo zvatida kunzwa chete pamuiti kuti muri pakubatana here kana kuti muri pakuti munomira muri kumba kwenyu pamusoro ndo inini mapinduriro andiri kuedza kuitauka ndinokumbira kuti pamwe mundipowo kanguva kadii baba Grace Ndambo kwava muri kuenda nekuti rimi muri kuramba vachipane magama ndatiri kubvunza kuti muri kuhere pakubatana nevamwe noti ingozi ritozikanwa musha wese kwabvese hachisi chinyowani kana munzeve menyu asi ingozi ritodii iritozikanwa musha mese magwezero saka ndobvunza muri kuhere pakubatana nehama dzenyu kana kuti hamupo kana kuti hamupo ndo zvatida kuziva chete wozisina kuti tikubvisei munyaya iyoyi kana mati hamupoba tochisara neawa hainini pari zvine zvangu inini mambongo taurisai vanhu vakunzwei because idareka rinoiri taurisai vanhu vanzwei nekuna mwari zvinonga zvinoda kunzwika pamusoro inini panguva ino inini kuti ndikwanise inini kuti ndiri kuzvipira ndinokwanisa kupinda ndakamira ndiri 1 nokuti chinhu chinonzi ngozi kana iri mumusha handifungi kuti inozotarisa kuti ropa iri rekutanga kana rechitu kana rechi inenge iri yemumusha nokuti nyange vana vachabereka nokuti zvaakuita sokuti
kune vamwe vana vanenge vakunzi vari kunze. Saka zvirova kuti pamwe kudai runzi ida kutariswa nevanhu vemumba medu chete here, sezvo murimi ndimo munonzi mune gamba. Ngozi hatinoti imba yenyu chete, tati vanhu vese kwaGwezere mobatana mogadzirisa ngozi yamuri kunyatsoziva mushaise kwaGwezere. Saka ndopati muripo here pakubatana nedzimwe dzimba dzese idzi? Kana vamwe vese vana vaBernard vacho varipo. Ini nokuti inini ndiri ndega ndikwanise kuti ndinogona kuti ndinobatana nawo, iwo wachizoramba ndawimbisa kuti ndinobatana nawo. Dzimwe hama dzangu dzobva dzazobuda. Isusu babaka tida kuti imi muzvipindure imi mauya panapa mukoma wanyu Rudiwa pati yenyu kuti kana muri kuti hamusi kubatana nawo vamata kuti nini handisipo. Wana handisipo. wachabvidairirawo wega. Inini dairai penyu kuti muripo here kana kuti kwete. Inini zvine zviri kwete. Right, ana Gwezere ndofunga kuti yanga dzenyu yakuramba ipachena, asi dare kana tambuka dambudziko kana muri kuvapomera hapana chinovawana kana vakachena. Handi vana vaBernard, vamwe vana vase vaBernard mukabvuma ivo vakaramba totagireta unofanira ndokubatsira kwatingatokuitai kuti unaite zvakadii zvakanaka, nekuti asina kuwana chawana mumba make shuwa ambotori mukibambo. Saka tozokubatsirai tozotaura nini. Hama yenyu yakuramba inasi. Mamudoti mai. Ini ndoda pekuti ari kutiramba ndozvawaikonzera kuti warambe kuya mukati medare rino, kuti titaure nezvenyaya ipi iyo isusu sana tete wari kutipedzera mari yewakwasha wachirwarisa isusu, instead yekuti iwo urwere huye mushamawo wagadzirise ngozi yawo. Zvakaoma kuti mukwasha anofamba achibata zvinhu zvekumba kwandakaberekwa inini zvinondishaisa kugara. Saka nyaya iripo ndeyekuti vana Gwezere avo vada kutosungwa wese, ngavauye mudare munomu tifambe, tida kutofamba tese titsvage ngozi nekuti waridzi wengozi watoripo. Pamusoro imai tititeererai bunzo zvatirikutaura. Tine vamwe wakauya muno mudare wachiramba zvinhu, wakuzouya kuti achangamiri wakutambudzika. Saka tabvunza uyu kuti iwewe urimo here nevamwe kana kuti haumoba. Changamira wataura kuti wachataura nemi, tichataura nemi tapedza imi. Handana matsopo wacho aripo. Varipo. Saka siyai muchazoona kuti chaitika mberi. Nekuti kune vamwe vari kumbodaro asi vari kuzodzoka kuti wakutoya kubhubha wega kuna Changamire. Yenyu yakanaka ana matsopo aripo. Ana matsopo musaende tisina kukurukura nemi. Mbogara ini pasai. Vanana Gwezera baba nenyame tauda kutobatsirwa vanhu. Right, taenda kwaSekuruko. Nawe akachingotaurika ndeya Mamzara Matsopo kuti Bernard akauraya Matsopo. Ende Bernard haasi munhu ega akauraya, haasi Matsopo asi ega akauraya vanani na Bernard. Bernard akauraya anzi jaha ranga asati ramborora. Kozoita futi mumwe kwanzi akazokandwa futi mumvura. Saka ndo nhau yataurika kwaSekuru Shumba. Handivanga vasingabvunzwa here solution. Kuti solution yanzi hamuna kubvunza here kuti sinzi vamwe wedu wacho vari kuramba toita sei? Wabvunza wakati tichasisa masoko kuna mheta ozokutaura kuti ozokupa iyo kuti sununguka chiita yenyu zvamuda kuita, bozi vangu vachikumbira kuti toda kuti mhepo yacho iende muna vanhu vari kuramba. Saka wati vanozvigona here? Iyo wati wanzi vanozvigona. Gaitiwedze vanzi tapiwa nyaya 2 dzekuti munogona kana mamowirirana namamwe tinoenda, asi tinoda kusvika mumba memunhu ndo matinonosiya mhepo. Mushamana maGwezere muri mumba munofotswa moto. Imimi zvamuiteka kana vane daro vanozoya enda yenyu tinozoonana tiri tenga.